chiri chifundo na nkumbusira zakuti haikona muri kuibva bwino ka National FM radio kuita kukhumdwa kuti noi muriko here uko ndirikona Ayavu Martin Dumba senior arachipata kachimoti Papa Isabel paka vapindira ka mu studio ndiziponi ko nkhani ziri kushoka nenge moto zimwezo zamudapatira ka familia ya dziko la Zimbabwe. Baba Isabel, icho kwadi muri Zimbabwe ndine nyaya zandinadzo mukoma KB yekutanga ndine nyaya kwa gutu yemurume akauraya mukadzi wake but akakosa kubatwa ari mumwe kwemapurisa mushure mekuti mukadzi akaenda kunororo akaroora mukadzi aine vana vake achibvaurona iye nemukadzi uyu havana kuita vana asi vatogara makore akawanda vachigara vese. Mukadzi akazoenda kwairorwa mwana wake achibva adzoka but adzoka kudaro akazoponda mukadzi mushure mekuti ndiri kudawo mari yaobva kunorora asi achienda kunosise mukadzi uyu akavaudza kuti mukadzi uyu ndamuona achitevera nemumwe murume anga achisunda bhara saka vanogona kunge vachidanana. Ndimwe nyaya ndine nyaya muri yeZimbabwe yanakanichiti inogona kunge yakamabuda zvikanzi neZimbabwe aiwa toda kuizwawo ichitaurwa chibva kwauri. Okay. Yakaitika kugokwe kwa Chifisai kunonzi kumanyoni. Right, nyaya iyi muri yeZimbabwe ndiye murandakadzi akaroorwa anga ine 2 months ari pamba. Kureva kuti anga ari murora mutsva aine murume wake aiseveza kukorokoza adzoka pamba mukadzi uyu ari pamba kudaro pane mwana anga aripo anoyo mwana mudiki anove mwanasikana ane 3 years zokuberekwa waakaenda naye kumunda pekule papo akakaenda kunozvibatsira ariko ikoko but mwana uyu paakaenda ikoko mukadzi uyu akatevera ikoko ndokubva atora mwana panga pachitorwa nyaya kunzi mwana akaiswa mumwena inzvimbo yekuti inomera miti iya yekuti dzimwe dzenguva midzi yacho kana muti waoma inoora. Okay. Panoora mudzi uyu uchidzika pasi panobva paita senge mwena ndopanga pane mwana pasaidi ipapo iye akabva tera mwana ndokudzipa mwana ndokubva angomusiya ari pasaidi ipapo achibva aenda pano vanhu vakutsvaga mwana kumutsvaga zvakawanda muri yeZimbabwe ngatibatane tinzwe ndine nyaya Zimbabwe kana zvikaitika zvakanaka iri kuitika kuchimani kwa Chifu Mtambara. Okay. Kutaura kuno madzisabhuku nevamwe vakuru vakaungana mushure mepamba pane murume ane makore anodarika 50 anogara pamba apa akamboona madzimai madhafu akadhisapiwa kabashayikwa vakatera kurohwa nematombo vakaudza mapurisa vakatombosvika nezuro Zimbabwe pakasvika gudo rikati ndiri kukumbirawo $80 kana mandipa $80 tutangire ipapo. Mati gudo rakasvika papi? Pamba pani? Pamba pemumwe musha uri koko. Ndichakupai neza kana zvafamba zvakanaka ndichakupai izvo vakuru vachiri vakaungana. Vakuru vaungana vachida kudiscussa nyaya yegudo toita sei. Gudo rakangosvika pamba rikati ndiri kukumbira $80 rikananga murume ane makore anodarika 50 years anogara pamba apa haana kumbogara aroora ende ndiyagarisana nezvinhu izvi rauya kwaari akabuditsa $50 ndokuisa maoko pasina 30 minutes mari yange isawanikwe. Kana zvafamba zvakanaka tinogona kutopinza sabhuku munzvimbo ipamhepo kuti vapupure vega zviri kuitika. Yei gudo rakataura ndipeiwo mari yangu pari zvino zvindipei $80 kana mandipa $80 tozotangira ipapo. Vanoda kusvitsa nyaya pachimuti paNational FM tinobatika sei munobatika sei Baba Isabel? Icho kwadi muri yeZimbabwe unokada kutibata munotibata pa namba dzisina chipomero namba dzisinganyadzise namba dzandinoriba pano Zimbabwe dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 neimwe inosuwisa mkoma KB pano pa marobotsi pedu panapa pano pa ZBC pamugwagwa wedu ndarikari pano pa ZBC izvo zvipaitika accident yemakombi kurovana kutsika munhu kusvika pakuparara zvinoti patori nemunhu atokwanisa kuti urasikirwa noupenyu nokuda kwenyaya yekuti dzimwe dzenguva kana vanhu vachifamba murodhi mune maroad signs nezvinotaura zvinotidzidzisa kuti imi mimbomirai havapinde kana idzo motokari dzecho zvakare ngadziende kuservice kuti kana pane chinhu chinenge chichitaura kuti imbomirai mukwanise kumira. Saka zvinenge zvakuita kuti vanhu vakawanda vamwe varasikirwa noupenyu nokuti mumwe anofamba nezvainazvo ane bhasikoro anofamba nebhasikoro ane motokari anofamba nemotokari ane makumbo anofamba nemakumbo saka mumwe nomwe ngafamba ari free zviendera nokuti iwewe kufamba kwauri kuita zviri pamutemo here zvauri kuita kana zvisimo pamutemo motanga ende kugaraji. Zvakaoma nematambudziko kune avo varasikirwa kana upenyu patsaona iitika pamugwagwa Remembrance pamwechete kana Simon Mazorodze zvakawanda muchanzwa Papa Isabel vachitsanangudza pamwechete nekukudza ikakubudikidza nechirongwa Bozhongora segment mambuyo makutetekera kamfeso na hora za 9:30. So Mandla Mafia Ndebele Tadenda Brothers Baba Padi muli kuponi kwa kuti JJ kandiro enda kandiro dzoka mati kuti JJ kunani? So Mandla Mafia Ndebele Soma
asikumira ndiye munhu ari kurova mashozi mai ndinozviziva. muri kumboziva baba Pati kuti basa ari kufamba achita mashozi. munoziva here Bolt-Cutter Spencer ndokwaarika kumbulani ko baba Gari ndokwavari zvakare mai manje anga ari panyabhira musadaro ende anombofamba zvakare nababa Sheroka achitanga iye baba Shiro wauya aiwa Soma ende baba Soma ari kujaka nyara. akutyere ari kujaka nyara. plus zvakanakira manje ana yepu ataurisa akarongeka ataurise kunge vamwe vaya 7 minutes to 10 legezani kati pitipidze nkati vachirongwa boshongora segment. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Po rigidi vu muri kudaka kutanga nechipi chichizingatyike mapostori kambe vawanika turotu nguruve terimbirafo ponzaimbo yamararase ngogumuka undepake kwatikaaokalaka mapostori kumutsorosu matevu kwababakampata doti kunotora mbere sina muswe baba inganga baibalo inembirichaya angatsikwangwanyaga Yesu wagodaka yemenio varoiya vanapiro baiwe papa ndotaka nepapi vanhu vari kuda chegudo aiwa satapedza nacho tangadira kuti kana zvinge zvafamba zvakanaka vapinde ivo sabhuku mwene wosiro chedu kutora cheteka vapinde vega nekuti katauzopapaidza isusuka Zimbabwe musaende kure kune vanonoka kubata baba Isabel mati gudo rakaita sei muchilimbu gudo rakati ndiri kukumbirawo $80 yangu richitaura nani richiudza murume anogara pamba ane makore anodarika 50 years murume asangane chikwereti mbura asikazivi ipapo asi ndine mashoko zvakare ekuti paimboshanda munhu akabva asina kupiwa mari yake then iko zvinozvi pakauya vakadzi vadhafu 2 vakatanga kuonekwa pamba apa vachibva vangodhisapia pamba pakatanga kutemwa nematombo vakasvika pakuenda kumapurisa vachifungidzira vavakidzani vakauya vakatsvaga nyaya vakashayiwa kuzosvika murume uyu apinda mumba ndokusangana negudo rikamuti ndiri kuda $80 yangu asi kana manipa $80 tozotangira ipapo achibva mhanya panext door kunoshedza mukoma wababa vake pamba apa vachibva vauya vachosvikawo vachitorona mukanya richikanyaira rakutoenda zvaro achibva abuditsa pakadzi $80 akabuditsa $50 achipani ai vakakwebata maoko pasina maminitsi amaisira mari maoko apa chisati chapera Zimbabwe aiwa chiri kuuya mati pane madzimai vakasimba vakatanga kuonekwa vakatanga kungoonekwa masikati machena but vakabva vangodhisapia havazikani kwavanobva nyaya zvikwereti ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufafaidza yanda kutanga naye muri yeZimbabwe rega ndikoti paka gutu pagutu chiri kuti kudini tungwanda shops chifi chisvino sabhuku banditi ribabwe nyaya ndiri kutaura panapa inosuwisa inorwadza murume akagara nemukadzi wake kwemakore akati one day aine vana vake mukadzi uyu asi nemurume uyu nemukadzi havana kuita vana vese mukadzi aine vana vake akaroorwa but anga chitori nemwanasikana anogona kunoroorwa zvakare asi mukadzi uyu nemurume vachigara vese yakasvika zuva rekuti mukadzi uyu akaenda kurufu abva kurufu achibva aina kupi kwairoorwa mwana wake kumarooro ndokunoroodza mwana ndokubva adzoka pamba achidzoka pamba akakwanisa murume kuti izvo ndiri kudawo mari yawaenda kunoroodza pakabuda masviko kunze hakuna zvakawanda zvangashingobuda pamunhu anga achingozivisa but murume uyu nemukadzi uyu ndakutaura nasisi vemukadzi akapondwa akaurawa uyu vanoti ivo vanhu vakataka kuonekwa vari pamashops pakataka kuita noise murume uyu and sisi vemukadzi uyu anova ndiye mofe vari kutaura mashoko kuti bhosho murume uyu agara aine noise kubva kudhara aigara achiita noise nemukadzi uyu vachinetsana nguva dzose asi musi wakanetsana uyu akatora kumborova mukadzi wake nejereso pamashops kana taura jereso ndikutaura mugwara simbi inoshandiswa kuchera pasi muchida kudzimbikira matanda ndokufamba ndokuenda kumba vaenda kumba murume angatsatenga fishi kwanzi izvo kukatoita umwe mwana akati mama dai musida kuenda nababa nokuti baba vatanga zvenozvi tinovaziva chiregai kuenda nawo mozoenda mangwana zvikanzi aiwa mweyawo ndikati mwoyo wekuti murume wangu anoda kuwachirwa anoda kubikirwa ndikasaenda honai vatenga fishi kana zvavatenga fishi kudai so vanonodzibikirwa nani regai tiende ndofafamba vachinosvika kumba ndokutanga kunoita noise vaita noise kudaro
vachibva takakurwisana ndobva wamira zvavo ndobva wambomira time temi kuma past 9 ndokutaka kunetsana zvakare murume kwakutora demo Beura mukoma KB mukaona panotyoka mupinyi weBeura panotyoka badza achitema munhu atema munhu kudaro akafungidzira dzimwe dzenguva mukadzi achazomuka ndokumuka kuma past 12 dzeusiku ndokufamba kuenda kumba kwasisi wemukadzi about 3 kilometers kubva pamba pake kuenda kumba kwasisi wemukadzi ndokunosvika ikoko ndokubva anoka dho anoti sisi maiguru ndauya pano munikida kunyanya yakurwara ari kurwadziwa ari kuti iye dai mauya imimi mamperekedza vanodokera kuti nguva dzinodzi manga muchirwa imi ndanzwa kuti mambenge muchida kunetsana chii chaitika ine handikwanise kufamba ndopa vakadongorera ndokuona kuti akabata chipisi chempini weBeura vakati handibude ndokubva wadongorera zvakare zvikanzi iwe patapedzisira kunge tiri tese hembe dzawakapfeka dzidzanga dziridzo asi wauraya munin'ina wangu here hembe wadzichinja kuwai zvikanzi kudini zvikanzi sei muchimhanyira kuti ndauraya usikuwe alright kana mataura izvozvo inini magona kuti ndiona mangwana kana kuti ndogona kutorwa pasi ndikaenda kana kuti muchazoita sei amai guru vanova sisi vemukadzi ndopa vakaramba vakarara kuma pasi 5 dzekuseni munosa kudonga vatoedza ndopa vakaenda kumba vachinosvika pamba ndokunoka dhoo vaona dhoo harisi kuvhurika ndobva vapusha dhoo vakaona hapana munhu kunopinda mukati vari kuona mukadzi akaparadzwa fesi yese ganda rasiri kumazero rakadaiswa muviri wese wakatemwa vachizotarisa mablanketi vari kuona mukati memablanketi mune mapisi emapadza nemaBeura akatyoka anga aripo ipapo akashandiswa kuuraya mudzimai uyu kuuraya mukadzi uyu but murume uyu akabatwa zvake akazobatwa akuda kukrosa ndingangoti akabatirwa nzvimbo inenge kuchimanimani akuda kukrosa achida kuenda kuMozambique ndokubva abatwa sakutaura kuno kwatiri kuita ari mumaoko emapurisa baba Isabel muri kuti mhosva yakaurayira murume uyu mudzimai wake ndeyekuti mari yawakaronorodza mwana wako iri kupi ende mai guru wako mubvunza kuti wanetsana naini nemukadzi iwewe anotaura kuti pandanga ndichifamba ndaona mukadzi wangu achifamba kumashure kwake kune munhu anga achipusha bhara akatakura zvakataura zvikanzi kupusha bhara murodhi munofamba vanhu vangani iwewe pongo uchifamba dai kumashure kwako kune mukadzi anga aripo kana kuti mberi kwako kune mukadzi wako aripo mukadzi wako arikuda kupopota here kuti udanana nemunhu zvikanzi kudini zvikanzi zvinongoitika ndozvandafungidzira inini ya zvakaoma nematambudziko baba Isabel zvakaoma mukoma KB zvakaoma but muri kuti imimi vaviri ava vaigara vachinetsana mumba ichokwadi kwai vagara vachingodengesa iri nozi apo mukoma KB inzwai handiti ndati munzvimbo iyi ndemasabhuku banditi aponda munhu uyu mwana wasabhuku banditi mwana wasabhuku alright aponda munhu nyaya iri mumapurisa akabatwa nemapurisa asi iko kugara kunenge kuchita vanhu vachinetsana kana uchiona kuti rudo ruri kunetsa pangaitwe sei baba Isabel mukoma KB beta rumirwe vakachata chavo dzimwe dzenguva vakasiya kana zvinhu zvisiri right nokuti kana zvasvika apa ende anga ari one achinetsana nemukadzi but payasvika apa family yese yapinda panguva yakaoma ndizvozvo yangozi yave ngozi izvi kana usingade mwana wavaridzi mudzosere zvakaoma mukoma KB regai tinzwa kuti vadiwa vateereri vanoti kudini kubudikidza kane ichi tatsudzurwa nababa Isabel 4 minutes past 10 ndopafika nthawe pali manje ndikanza kana matadza kuwirirana tsvagai anokubatsirai chokwadi ndikana zvichiramba zvichiitika baba Isabel kuti munenge muchingonetsana saka unoramba wakagarira muwanano yacho zvaramba zvakona mwana angatomboudzani amai kuti regai kuenda baba vane noise nemoyo wekuda kuroorwemba una baba vako vati baba vatenga fishi vanodzibikirwa ndege ndinobikira murume wangu munhu wacho ari kutoti ane moyo wekuda kubikira munhu ndiye ari kuenda kunopondwa iye ende nyaya dzemungadzesa mukoma KB hapana nyaya inokodzero yekuti ungasvika pakuuraya munhu yekuti munhu ari kupusha bhara ari kuteera mumashure nenyaya yekuti munhu arodza mwana wake wakaita nemwe murume
hanzi good morning KB na Bosho aiwa kandimutsirewoka muna kamwe pa Epperton Park apo pa Epworth ndini comrade Shata vakachibata chimuti comrade Shata 12 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje. Yes, Kanyemba na Bosho murume wokuuraya ka mukadzi wake uyo imondi munhu mukati police please get busy ndinonzi give more Zulu kumadzibwe kurafingora. Tinotenda baba Isabel nebasa rakanaka riri kubatwa kana mapurisa munyika yeZimbabwe. Murume uyu anga kutoda kutotiza kupinda Mozambique achibvanze pe hakaka dzoka makomado mabandi avadodoke soda redzimosva rakuda kuti rite basa rayo. But zvinorwadza chiko naye baba Isabel chiko akanganiseko mudzimai kazhinji mukoma KB kudhagwa madrugs iwawa zvinodhaka izvozvo ndezvimwe zvezvimwe kwete mhepo dzakagara dziriko kani taitosvika chinonzi kuuraya munhu kana rufu zvinodhaka zviri kuwanzwa mukoma KB. Asi ukaona kuti murume wako ari kuita mhirizhonga mumba wadii kungogara wabva baba Isabel tarise mune pazvasvika manje zvakaoma. Okay baba Isabel mopfapfaidza chimwe mushure mezvo tobva tazopinda kamuchitoro nevasawira vedu veinbugs the future of money. Tinaoka mukoma chamusitore tinenge tichinzwa zvakawanda tsudzurai tinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe njiri mojira mukati mekufamba mukati mekufapfaidza nekutsudzura tiri kuitika vatima newesenyika ino wamukaseko ofisa inchachi litengwe mbari yetrafiki chimutima kabada kutidze wamukaseko constable goina pa Epperton wamukaseko Timothy Mpepera pa UK chimutima kabada kutidze wamukaseko Dorothy Bofana kwa mtare Miriam Charovedza Ngirozi pamochena Ana Mukaro anofamba ka Step National FM Terence Popo baba Jejen baba Eden wamukaseko Mylen Sopa Desert chimutima kabata pamochena Constable Forage wanisima mutimba boda nyamatama pamochena Taps Ngwendere Fred Made kufamba pa Gwero apa pamochena Tina Shegotora vanomuti iye ndimbare nefenyuro paka mapindira papi. Zimbabwe nyaya ndiri kutaura iyi ndiye kugokwe kwa Chifisai kumanyoni sabhuku mudzuro igokwe. Okay. Nyaya yakaitika muri yeZimbabwe ndeye kuti kune mukadzi akaroorwa mukadzi kuroorwa tingamuti muroora kana kuti mwenga pamba pane vanakomana vaviri ari mwana mukadzi wemwana mudiki nokuti mukadzi mukuru mukomana mukuru paakaroora atori nemukadzi wake nevana vaviri varipo. Okay. Mukomana mudiki achibva aroora mukadzi waakaroora uyu ane mwedzi muviri aripo kureva kuti muroora mutsva achangouya panzvimbo achigara mukati menzvimbo iyi anogara zvakare munzvimbo iyoyo kunonzi ku17 but musiri muvillage masabhuku aya. Okay. Akaroorwa kubva kunzvimbo kwake achiuya kunzvimbo iyi but nzvimbo iri imwe chete yaChifisai. Zimbabwe zvakaitika ndezvekuti pane mwana aripo anove mwana pamba ane 3 years ari mwanasikana. Mwana akabuda pamba achinasinga kuenda kuchimbuzi mumunda aenda ikoko mukadzi munyowani uyu anove muroora uyu ari mainini pamba ndokubva atevera ikoko ndobva abata mwana. Nzvimbo yaakaenda yakamera miti mihombe iyi ichibva yatanga kuora midzi. Kana muti muhombe ukamera mudzi ukatanga kuora paunoora uchidzika pasi panoita bako kana kuti gomba uchidzika. Yes. Mwana uyu achikari kuzvibatsira ikoko akabva dzipa mwana ikoko about 900 meters kubva kumba kuenda ikoko ndobva adzipa mwana ndobva amusiya ikoko ndobva adzoka kumba. Mbuya vanobvunza mwana aripi zvikanzi ndinombona mwana ene zvikanzi nevamwe kwete taone muroora wenyu achienda ikoko nemwana zvikanzi nambuya aiwazve kwakuruma pasi 3 dzemasikati kwete hazviiteka ngatifambei wanzi kuonga uri ndokwakune mwana kwakufamba vachifamba mbuya vanoti ndichitaura nambuya wemwana ndo vange vakati iye ndiye akatotungamira kuti handiye kwetanga ndiri vari kunosvika vari kuona mwana akatofa ari pasaidi regomba iri kuonga uchiramba wani no handizivi chiwoti wati vane hama yavo kaunti mwana wavo kaunti hanzvadzi yavo yakamboita mupurisa kwakuchifonera akaramba kuzosvika ati mbuya ndinokumbira muuye pano ndikuudzei chokwadi. Anotaura achiti mwana ndindauraya sori zvenyu mwana ndindauraya handizivi mhepo dzinondibata kana kuti zvinondibata kana zvamboitika izvi kana muchikwanisa kundibatsirawo ndibatsireiwo. Apani 2 months ari mumba ari pamba apa right zvadaro mukoma KB anozotaura achiti iye
akazi kekutanga uyu mwana uyu ndewechitiri ndichiuraya. Patori nerimwe vhidhiyo riri kuramba raakauraya umwe mwana zvakare kunzvimbo yekukwekwe anga ari ECD kusanganisira mwana watete vake baba Isabel. So hama dzinotumirwa shoko kuti ndo zvakaitika. Hama dzakasvika kuuya kukauya vakadzi vatatu ende vakapopora zvichokwadi kuti izvo tanga tiri mukati mekutya nokuda kwezvaitwa nemwana wedu. Vanhu ava mukoma KB vakachajwa mombe dzinokwana kuti adzo 10 pamusoro penyaya iyi. Vakakwanisa kuuya nemombe dzinokwana adzo 2 vachiti ndo dzatinadzo. Munguva yazobva mwana kupostmortem achinzi iye akuenda kunovigwa nenyaya yekuti zvakanga zvaiva zvishoma, vakabva vatakura mwana ndokuenda naye kumba kwevabereki vemwana uyu Wemuroora. vachisvika ipapo vanhu vangatotiza panga pasina vanhu. Ivo vachibva vazoona kuti tinogona kukanganisa kana kurwadzisa mweya wemwana afa achitambura. Ndobva vadzoka nemutumbi kumba. Vadzoka nemutumbi kumba ivowo zvakare vakazoteera neimwe mombe 1 dzichibva dzaita 3. Saka kutaura kuno kwatiri kuita mutumbi wakachengetwa, mukadzi uyu ari mumaoko emapurisa akasungwa. Asi vamwe vana 2 vari kutaura kuti akambouraya. Zvakazikanwa here kuti ndiye akavauraya? Aikonzozvo ndo pakutobuda pachena, ndo pakatozotumirwa achipatika nebekutaura nyaya iyi. Ava vari kutaura nyaya dzavo, ndo pakatozotumirwa rumwe vhidhiyo zvakare chinzi saka zvichokwadi ndiye munhu uyu zvokutika kumaoko emapurisa ayo zvakutaridza kuti pakutozobuda dzimwe nyaya dzakawanda dzaachatongirwa mushure mekubatwa pamusoro penyaya iyi. So ndichitaura naambuya vane vana ava vari kuti inini ndapinda dambudziko rekugara pasi nevana vangu kuti mwana wangu ane mwana akaurawa nemukadzi weumwe mwana kuti ivo pachavo vawirirane kuti makanga makagara zvakanaka, asi noda kumutora akazouya ndezvakanganisika. Uye muroora ane mwana akaurawa nemukadzi wababa munini vanotarisana sei kugara pasi. Ya zvakaoma. Regai katinzwe kuti vadiwa vateereri vanoti kudini kubudikidza kane ichi chekugokwe. Panyaya yamurwadza yekuti panapa ndaona meseji iri kubva kuna Mai Makona. Okay. Kwanzi varume chinorohwa makuva kwete vakadzi. Ichokwadi. Unorova, unosimudza ruoko, unosimudza eni chinhu chokurova mukadzi pai. Munhu wako. Ende kwacho kwaifana kuenda ava vakaroora ndio vaifana kubvisa mombe dzichienda kumusha kwemukadzi. Iko zvino zvemuroora uyu mombe dzakubva kumba kuvabereki vake dzichidzoka kwaakaroorwa iye. Pane nyaya yandichada kuti mutsvage. Zvinoitika muwanano mubaba Isabel, pane muteereri akafona achida kubatsirwa kuti ndine muroora wangu ari kugara achinetsana nemurume wake. Kusvikira nyaya enda kunoripotwa kumapurisa. Mapurisa vakaita basa, vakasunga munhu anditika murume anga achishungurudza nokumbunyikidza mudzimai. Asungwa kudaro murume achibva aenda kupi? Kumasales. Mapepa aitwa nemapurisa. Nyaya enda kupi? Kumakoti. Yakutoda kuenda kukoti. Mudzimai achibva atoenda kumapurisa. Yakutoda kuenda. Achibva noita se atino withdraw nyaya. Regererai murume wangu. Apo murume agara achita sei? Achirova mudzimai. Munhu iye akadzoka zvekare ikoko akatanga kukurova kana kuti akafunga dzimwe pfungwa. Uchaita sei? Anofanira kunogadziriswa nemutemo kwete newe. Because kuramba achikurwa kuti imi makataura bado zvikaramba andirika mutemo kwawaendesa kuti ndiwanomugadzirisa wodzoka. Azvirevi kuti haumudi. Wapotera. Ndizvozvo. Anofanira kakuenda uudzwa kuti aiwa gwara reupenyu ndeiri. Haufanira kusimudza ruoko uchirova munhu wako waunoda, angave mudzimai kana kuti murume. Asi mudzimai akaenda akanoita sei? Akanowithdrawsa nyaya. Pakadaro panoitwa sei? Zvakaoma baba Isabel. Nthawi ziri kudiyana zafika zokapana 11:15. Lekezani kativhe mafara ari kutewera then baba Isabel wobva wapfapfaidza kachimwe. Notenda 16 minutes past 11 papa Isabel. Pane chimwere chiri kupisa chamungadoti chisvike kumhuri yeZimbabwe. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Chinenge chakabatwa mhuri yeZimbabwe vachifamba kufapfaidza. Wamukaseko bosi zvemunyatipa svisva business center. Wamukaseko bosi chaosi chuma chimuti wakabara kuti tsve.
wamukaseko kansela Duma parusambe chimuti makabata muri kufamba nacho ndinoziva kuti amusisiye munenge muchifamba nacho wamukaseko wanochedera kuti iye kansela Machaya chimuti wakabata Sidini mumova gogo patongwapo wamukaseko chimuti wakabata wamukaseko Gilbert Chimpaka Boss Tuza chimuti wakabata baba Mumu chimuti wakabata baba Maka pamoja na Mai Maka pa Glenora hapo chimuti wakabaka wachifamba nacho kwanza tichisiye charemera dzinza paka ndapindira muri yeZimbabwe nyaya yendiri kutaura muri yeZimbabwe iri kunzvimbo inonzi iyo Nyamandlovu kunyamandlovu muri yeZimbabwe kuna baba vanoshanda kuguta rekubulawayo okay vaine mhuri yavo iri kunyamandlovu asi vachishanda kwabulawayo right zvakaitika ndezvekuti baba vanotoshanda basa reumanager vakabva kubulawayo vachibva vaenda kuoff kupi kunyamandlovu kumuyi ndo kunoita 1 week vachizorora vari pamba ende vatori neproject yavo yavainayo pamba semhuri semunhu anoshanda basa rakanaka okay zuva rekupedzesera vachiti mangwana ndiri kudzokera kubasa yanga iri Saturday vachiti ndiri kudzokera Sunday Monday ndendiri pabasa vane motokari yavo Saturday vakabuda vakambotenderera vachidzoka pamba vachiburuka mota vachibva dona vaburuka mota vachibva dona munhu achakwanisi takurai munhu wakomana endisai kuchipatara mudzimai driver vamhaisa motokari vatakura munhu vaendisa kuchipatara kuchipatara chichikuita endisai kuchipatara chihombe achinosvika munhu ikoko munhu achinosvika pachipatara sarai munhu afa hapana kurwara kwakangoitika aitobva kuona projects ake kuna sei munhu atofa vane mwanakomana akaroora anovewo zvakare manager kune imwe kambani mwana ari kuudzwa kuti imi ndange ndichionesana nababa nhasi ndichitaura pavideo call kuti ona zvavepo ndichivati ini ndakuda kuti aiwa ndoda kuitawo zvakati sababa nemwana vari kuonesana mune zvanenge vachiita baba vafanei mwana anoti iye ini nandiwe ikoko hakuna zvakadaro kuti munhu anongofa sehuku mai anoti kufamily ndo makawanda family yavo imomo inini ndiri kuti baba ivavo vasachengetwe vasafe baba ivavo vasachengetwa baba vachibvoita sei baba mukuru kuna baba mukuru mukoma wababa vake mukoma wababa vane maini kugwanda okay baba vachibvotava kupopotedzera nemwana pafoni iwewe aungati mise tete 4 days 5 days takaungana nenyaya yerufu nenyaya kuti hauna kuuya iwewe isusu vana baba tiripo so pakaitika zvinhu zvemukoma KB wanga uri musi wa 11 November last year ndo pakafa baba anditika baba mukuru veve vakati ndine basa ndichakubva kuvhura maini hazviiti kuti basa rangu rishandwe ndisipo baba mukuru achibva tungamirira baba achibva wabikwa mwanakomana hapo mwanakomana achibva azoya zvake ataura namai vake mwana anoti ndisati ndaziva chakadya baba kunyange paguva pavakavikwa handiendi ndiri kuvatsvaga ndisaenda pavakavikwa kana vachizviziva baba ndiri mwana wavo vanotoziva kuti havanditsamwiri ndiri kutsvaka okay mwana achibva adzokera kuchibva kwadzima nyaradzo akuda kuitwa mwana anoti ho mirai kuita manyaradzo toda kuziva chakadya baba vakafanei baba mukuru vaya amai kamutorwa havakwanisi kuramba denoroshuuri binifo wakachwemba communication mukufamba kwedu tiri basi aiti tiri matikitifa tiri basi aiti wamukufamba kwedu tiri basi aiti tiri matikitifa tiri basi aiti baba pakufamba kwedu tiri basi aiti tiri matikitifa tiri basi aiti tiri matikitifa po rikiti vo baba mukuru chakuronga zvakare zvenyaradzo atitongwe nemwana mwana akabva mati vana baba isoso tikangomba mukana kutaura zvaanoda pano achamuka mangwana akutonga sababa saka atiite sei atitongwe nechi nemwana vachibva uronga chi manyaradzo amai kutaura nemwana vana baba vako kwanzi ngatiye manyaradzo patitiwa zvirongo zvakati mwana anti no problem
Mwana anoti achifamba ikoko nene ndiri kufamba kunoko amai chinyararai ndikakuudzai munorwadziwa but chakachika baba ndakuchiziva baba izvezvi vatori pane imwe nzvimbo yavari kuda kushandiswa saka regai timboona mwana anudza baba yake vachiti mama baba hongu vakafa but baba ndinavo ndakukwanisa kutaura namutara wangu kunyange vakafa panyika havadzoke but nenzira yandinoita sei yandiri kutaura navo unorevei mwana kati ehe orai chivanhu baba manyaradzo aitwa kuti aitwa agadzirirwa vanhu vaungana baba mukuru vane cheshe vanonamata vatori nechinzvimbo kucheshi ndo vakapfura maini kukwanda vapfura maini kukwanda ndobva vauya motokari dzavo dzatakurawo nemakereke ane mabranches vakasiyana ndokutakurawo nemakereke vachibva uya ipapo zvikanzi hama yangu akafa tichiwirirana angasina dambudziko nevanhu iye angasika mate but aiva nechamari dzake utsika mate ndoita sei ndichaunganidza vangu vekereke ndounganidzawo hama dzake dzanga dzisika mate ndobva mudhara aunganidza vanhu vekereke ndobva aisa doro zvakare kuti ngavasangane vanhu vese vacheme hama dzangu tichinyaradzana usiku papa vanhu vakaimba vanodhakwa vachidhakwa vanotamba vachitamba handei kumapasi 4 dzekuseni dzekuti vanhu vakugadzirira kuti kana richinge rabuda takuita basa tapedza basa pakaisiwa zimboto rekereke vakaenda ini ndakange ndichinamata kukereke ainze kwamugodhi taiti tikaisa mazitanda emoto aya kana kwakunoidza takuimba mashambazou yatinamate nyeredzi nyamba tinobhunya yakunobuda uko tichitenderera moto tozvaita vanhu apo macheya akagadzwa saidzi rine vakurukwa vakagara baba ava ndovanga vakagadzwa kumberi kwete sokuti mukuru wekereke sokuti ndiye muridzi wenhamo yepamba ndiwo baba vakuru ndo baba vakuru vanhu vakaungana mukoma KB vanhu vachakugara pasi munhu achiparidza 1 achitaura mashoko moto wakadirwa mvura ka1 but munhu wese anga ari panyaradzo anoziva mufi akatoona kuti munhu adzima moto mufi ndiye mufi pakadirwa bhaketi 20 liters vanhu vanoti kuti tizive kuti matanda anga aripo nekuwanda kwemoto ungadzimwa ne20 liters zvakanetsa vanhu moto wakadirwa ka1 bhaketi kuti bo moto uchidzima ka1 anodzima dota achisimuka ipapo mukoma KB baba vaye baba mukuru veve ndokuti akangoti ndatosorwa yesu kuri kuvhurwa mainuku kune vana vavo pavana vavo vese vanokona kuita 3 vakomana havana mwanasikana hakuna mwana akauya kunyaradzo vese vakasiyiwa kukwanda kunove ndikune basa kuri kuvhurwa maini tinozobirwa tikutanga basa vanhu ndatosorwa baba vachitakurwa kunzi vari kuendeswa kuchipatara vatosorwa pari kuya shoko rekuti vanhu vari panzvimbo ipapo kuti mwana wababa arohwa nemota mota yamurova yamutsika imota yavo yepabasa ipapo atsikwa nemumwe wake ende akabva panzvimbo baba vachibva vaenda kuchipatara vaenda kuchipatara baba vakabva vati ivo vari muchipatara ndiri kukumbira hama dzangu uyai panapa nditaure nemi uku hakosi kutosorwa uku handina kutosorwa but ndatoona ndichiiswa zvinhu muziso but handisa zvinhu muziso ndiye muningina wangu akafa uyachitaura vanhu vachibva vasvika kuenda kwaari apinda muchipatara haana kuita 4 hours munhu angatofa sarai maini yandikutaura izvezvi wakapakwa hakusi kushandwa kugwanda kwakatogariswa kwakatovharwa izvezvo manyaradzo akazoitwa here manyaradzo kwakatori kuseni handitakarara achiitwa usiku handitika kwakatori kuseni kumapasi 4 kuseni zvikanzi mwana mangwana achiona achibva fonda achiudza vangu madhara achibvunza achiti mapedza here nyaradzo madhara akashedzera kuti mwana nyaradzo kunoku haina kupera zvakanaka baba vako vaendesa kuchipatara no baba mukuru saka zvazoitika kunoku hatizivi kuti zvataona here ndizvo pamwe ungafonera vamwe uchibvunza
but vakawanda kusanganisira amai vanova ndiyo muridzi womukadzi nevamwe vana vanga varipo kati munhu wataona ndi baba vagarisana vachiti munhu wataona ndiye mufi but baba munini vakuru vako vatosorwa vaenda kuchipatara pasina nguva mashoko anga achiti vafa. Ish, saka Nyaradzo mukomana akashevedzera akati ndakakuudzai kuti kana ndisati ndaziva chakadya baba inini handiuye ikoko. Saka inini ndini ndichazokupai dheti reNyaradzo. Saka nyaya ndiri kutaura iyi baba ava vemaina ava havasati vachengetoka havasati vachengetwa baba vemaina vachiri mochari baba vemaini nemwana wavo vese hapana ati achengetwa vese vari mochari ya pakaipa inyamandlovu machibva chakunyamandlovu family yedziko raZimbabwe 27 minutes past 11 regai katinzwe kuti baba Chirinda vatibatireiko kubvaka kuUnilong mushure kamekambo kano kubvaka kuna Atenda Chinks kambo kanonziko makoti kari kupisa kari kutrenda National FM kuita kudiyana ziri kuita kunyangutana at 11:30 pa National FM ndo pafika nthawe pari manje papa Isabel kambo kanonziko makoti Atenda Chinks mwana wa Comrade Chinks Chingaira makoti ari kupisa manje hakuna na makoti vakaita seuyu wekugope wakana makoti anouraya kuponda panguva yeunhu zvakaoma anyway rekatimbopinda kamuchitoro timbotengesa KB wamukaseko ari seko bozhongora ndinonzi Felix Mupanga ndiri pa Glenview 1 ndiri kukumbira kuti mundimutsirewo kamudzimai wangu Mary Snake ane birthday nas makorokoto amhlope. Congratulations my guru Mary Snake vane birthday nasi hanzi I love you so very much na mukoma Felix Mupanga pa Glenview 1 mulungu akutimizireni mango makore yarawandisa 18 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje aita munango pantedwe family ya dziko la Zimbabwe. Hello pa National FM. Akanyemba makadini ko baba muje mukutaura na Talent Fred. Tiri kutaura na nani? Na Talent Fred ari kuna ari pa Chinhoyi apo. Kuri sei kuChinhoyi nhasi mukoma Talent? Kuchinhoyi kuri kuna gita zingaite. Tinotenda tibatsirei tinzwe. Nyaya yakaoma ingozi chaichai mukomaketi. Ingozi chaichai. Munofunga kuti murume akaurayira mudzimai here mari yanga achibvunze yakanororwa mwana wemudzimai uyu? Anenge akatourayira mukadzi mara. Ipapa ingozi chaichai yakatopinda mumba. Ya zvakaoma asi mungaudze kuti kudini vamwe varume vamwe madzimai vari muwanano ine domestic violence ine GBV? Nyaya ingoripo kandiye ingoti munofanira kuwirirana murume nemukadzi musanyanya kunetsana kana maona matadza kuwirirana akazinani muchageyano kuyananisai panyaya idzodzidzi. Ya ndo mashoko yangu gozi nyaya yekunetsana kuti muzosvike pakuurayana zvinhu zvinonetsa zingaiti zvinonetsa mukoma. Aiwa tinotenda ingomutse vaviri vatatu. Ndinoda kumutsawo mudzimai wangu anoitwa Maitanaka aripo pabudiriro apa nevana wangu aenda kuchikoro nevanimina wangu ari kupa mutombo. Tinotenda mita KG. Aiwa maita basa mukoma Talent vatibata vari kuChinhoyi. Yes. Mukoma Lloyd Matinyadze pachitungwiza vakachibata chimuti kuti dzvi chiri chifundo nankumbusira zakuti muri kuti pata bwino hona chikwana yese kani ingori National FM baba na mai Enisi ne team Enisi rese pariseko pachikwana ipapo Mudhara Jesusi boss wenge mota baba na mai Kadanda o traders Mr and Mrs Ushe Mr and Mrs Supernova pa Aquatic apo hona makanika chawa makanika kadiki makanika taku makanika majira makanika fatso pamwechete kana makanika Matiasi pachanakidza zviri kufamba here ndiri kuona ka Auto Joseph Cheta Auto Munashe Auto B vese vakachibata chimuti pachitungwiza sports check pa National FM tsika mwana tsika baba Isabel paita munango chimuti. Hello bozo na KB mamukaseko mama ndimaititi muri kufamba muri kuenda kupi? ndiri pabhani refodya kumazowe KB na bozo yakaita refodya. Aiwa tiri naniwo zvedu. Aiwa tinoda mabhero 2 1 yangu 1 yabhozho.
aiwa hazina kuipa. Tinotenda maititi. Ndatonga ndabvunza nezuro kuti uyu baba wokurepa mwana wakasungwa here. Nyaya yakaenda kumapurisa mukoma maititi ende mwana asvika kumapurisa mai vemwana vakabva vashedzwa kumapurisa. So patiriko zvinope kuti mai vemwana vakashedzwa kumapurisa ndobva vasara uri kumapurisa nemwana. Tichazunzwa kuti yapapi nyaya. Dai zvaibvira kaka varume vaitenwa unge mombe hatiti bhuru rinotenwa. Roitwa Gwaimani. Ko isusu tapindawo papi ipapo? Iwo vari kutadzawa. Musati varume ka. Mukati varume tisuka varume vacho. Ayo vari kutadza iwo wawo. Alright maititi. Hotenwa kuita Magwaimani. Yekuuraya mukadzika ndoizvi dziri kuitika ka. Ukaona waita gore rese uchinetsana nemunhu achingodzokorera the same thing ibva hako uchiri mupenyu. Taurai zvenyu. Nekuti hakuna rudo runorova, hakuna rudo runopopotedza. Nekuti ukaona rudo ruchipopotedzana pakazara vanhu ko mumba yeprivate muna makamira sei. Saka zvinotonetsa kuona munhu asina respect zvokuti bhozi uri papa takutorovana. Zvitori nani kutosiyana because kazhinji kacho maresults achona kuuraya. But maititi mati gore rese ungamirire gore here uchishingirira muwanano yakadaro? Ndozvendikutaura kuti hazviite kushingirira. Nekuti ukagara uri kurohwa every day kusvika kwako pamba unotambirwa nekurohwa hazvibatsiri chinhu. Hazvibatsire. Ende kana paine vana soka hapana chatiri kugadzira future yevana. Ndizvozvo. Zvokuti vana unotoona vachitochema mai nababa vachirovana vanopedzisira zvaita sei kana kuchikora havapasi. Yapakaipa. Saka uyo ngaapinde hake mukati uyo asi zvinorwadza. Unozwa kufa uchitemwa kudai so pakaipa. Pakaipa maititi nematambudziko chokwadi. Nematambudziko Zimbabwe yese chokwadi. Ingoti turu vaviri vatatu. Aiwa ndinomoresa Mainosta Gweja na Constable Porich uko kwavari uko nevamwe vese vakachibata chimuti aiwa tinanga takakutsigirai muri Mozisi apo KB na Bozho. Bozi Mozisi panga maoko akurwadza akatoona unotsigira saka ndiso wacho. Tapinda mbebiri. Tapinda mbaiperi. Tinotenda maititi. Alright Bozho ndakaibhimuskare zvakanaka. Futi. Rihiti. Mazowe. Maititi. Apo vari mumuta wakashibata. Right. Ndosaka ndichita pese. Chireke chakabatwa. Chayamba na kukudzivisani kabziri kuitika pankhani za mitambo. Yes, mitambo ye 2025 COSAFA Women Championships irayamba kudziko ra South Africa kupolopane kuyamba 18 February kufika 1 March 2026. Mu group A muna mahosti South Africa, Malawi, Lesotho pabodzi kana Angola. Mu group B ndipo muna Zimbabwe Mighty Warriors, Zambia, Botswana na Eswatini. Kuzati mu group C muna Mozambique, Namibia pabodzi kana Madagascar. Mitambo yakatambwa nezuro. Lesotho yakarowa kane Angola, Lesotho 1, Angola 3. Kuzoti South Africa yakarowa ka Malawi 2-0. Mitambo iriko nhasi inosanganisira ka Eswatini versus Zimbabwe Mighty Warriors nenguva dza 12 o'clock masikati. Then Zambia versus Botswana na hora za 3 o'clock. Tinovashuvira karombora kanaka Mighty Warriors eZimbabwe pavanenge vachitamba mitambo ye 2025 COSAFA Women Championships ku South Africa komweko 12 o'clock nhasi Eswatini versus Zimbabwe. Yes, paita munango. Hello National FM. Yes, Bosho. Zviri sekomkomongo. Aiwa ndiri bori kuri kwarari. Kunjani kwa Bulawayo? Kwa Bulawayo kuri buka ari kanyembo. Mushe mukoma zviri kufamba here? Aiwa mushe wena. Nzwa kumanaka. Chicho pagukwe chinozwa kuti unongoparirwa musha wakawara ihoro zoneko wati waroora. Taurai zvenyu. Aifana kutoenda kwakaroorwa munhu handiti mupedza akubva kwakaroorwa munhu manje. Apo pakaipapo neruvengo rwatobarwa pakati pemhuri zvakaoma kanyemba. Kuzonzwanana kwavanhu kuchanetsa munhu muroora akafirwa nemwana weka.
achatoita chigumbu chimwe chakaoma kudzipirwa mwana sha. Asi bamunini vanga vasingazive kuti ndiwo munhu waari kuroora ane unhu hwakadaro. Bamunini akatomborerawo mhosva anenge watonda wana mudzimai rega ndivakewo musha izvi munhu ane mhepo dzake kwaanobva unoziva. Pakaipa. Ndikarwadziwa nyemba iye ade zvinorwadza vakomana ende mai avato nebasa chero kuyananisa vana. Ndizvozvo. Kuti vayanani vakomana ava. Zvinowanikwa nekuti hana kuti achida asiri akaponda futi munyine hama yake uroora umuwiwe saka ngatokwanisa kuzvitambira but ai zvinorema chokwadi ende akasike kutanga muroora ari kupupura kuti akasike kutanga. Kuti ndakatombouraya vamwe tu saka chii yakagadzikwa mhepo here muroora. Ameno mukoma. Asi vemhuri yacho kumusha kwake muroora ngatombofambe naye vamugadzirise nekuti apa mafusudo doko akanokuirika nazvita isi nyora kumana kubata mwana otodzipa uraya kukanda mwena hai pane zviripo kozoita chanibata futi muchinda wekuponda mukadzi zvakanyemba so kana rudo rwapera kana muchirati zviri kunetsa vanhu ngangogara vasiyana. Ndizvozvo chaizvo. Ende vemhuri futi mukaona kuti vanhu vari kugara vachinetsana especially mushako murume mukaona kuti vanhu vari kugara vachinetsana munhu anogara achirwa mudzimai musapungoti nyaya yake yega iye anenge achiita nekuti musava nouraya mukadzi mese muchava involved munyaya iyoyo. Ondapedze zvichitoitika izvogarai matsura amai kana kutaurira muroora kuti zvimboendai mbonozorora muri musha kwenyu zvitorina nazopota achidzoka hake asi makambomubatsira kuti enda kwete ungara muchigadzirisa kuti aiwa garai kurovana mumuwanana kuda kutombonaka kanyemba. Ndizvozvo rudo harurovi. Rudo harutuke. Ndabatikana chakutema munhu kusvika demo radambuka mupini. Uchitema ungori kutema miti zvakaoma imhepo dziriko. Zvakaoma handizivi kuti tingaite sei munyika yeZimbabwe nokuti kamhepo dzacho dziri kubata vana venyika ino hazina kumira zvakanaka. Anyanyisa kanyemba kana kuti unenge uri ubatwa urombwa unenge waitwa nemunhu kana kuti zvakaitwawo nevedzinza zvinorwadza unoziva. Pakaipa. Pakaipa kanyemba asi zvonoda kunamata vanhu ngavadzidze kunamata zvichokwadi. Svikira zvichikunyangira kagara watizira kuna Mwari zvinge zvinotitaramukei. Ndizvozvo chaizvo. Right, tinenge tichizokuzivisa kuti mutambo wacho unenge uchifamba sei. Musakanganwa kuti mitambo yecricket iri kuenderera mberi 2026 Men's T20 Cricket World Cup iri kutambirwa kuIndia pabodzikana kuSri Lanka kuchoka 7 February kufika 8 March 2026. Mitambo yakatambwa kanezuro yakapera yakadai United Arab Emirates versus South Africa. South Africa ikawina ne6 wickets. Pakistan versus Namibia, Pakistan ikawina ne 107 runs. Kuzoti India versus Netherlands, India ikawina ne 17 runs. Mitambo yakatambwa kanezuro. Nasi kune West Indies versus Italy kana kuti Italy mutambo watanga nenguva dza 7:30 machibese. Kuzoti 11:30 kune Sri Lanka versus Zimbabwe. Tinoshvira karombo rakanaka kamachevrons team Zimbabwe cricket right asi vakatoqualify kupinda muSuper 8. Sri Lanka versus Zimbabwe ndiwo last group match yeZimbabwe nasi asi vakatoqualify kupinda muSuper 8. Makorokoto amhlope, congratulations. Regati munzi kuti ndiani ari pantedwe 0713938538 kana 0789600748. Hello National FM. Maskerase. Tasura masurase. Walau yapidira. Kurasisa wengi. Tazizi. Murisaiko. Murisei. Ndingofara hangu kuti munhu anenge akaita mabasa ake ari kuzomudzokerera. Mwana mukomana waye akagona. Ende vakada kuzita vakangwara kuti tikumirire titese vativiga munhu achina kuti vari kuti ndimirirei baba vangu vamirei kuviga kusati ndasvika ivo pavaviga vachi vakangwara. Bamukuru wanga vachitoda kuita checha kuti vakurumbidze kuita zvinhu zvavo. Kavaida kuvhara kuti zvisavhurike zvivharike saka achiona mangiza zvakazoita manje zvakazoya by fire by thunder chaizvo. Ina ndinasisine muroyi chacho kwatoka ndichitaura kuti muroyi anotisepa zvinhu zvakawanda ende nguva unonge uchivhiringidzira mumwe munhu ungodonha ungonzi afa akagadzirira vana vake iwe uri kugadzirira vana vako maini yako ishandi nekuda kwesimba remumwe munhu mange zvingabude. Uyo mubatsiri ari kupisa kunge zviri kuita Cape United kuMalawi.
uyo mubatsiri uyo atori mutekinical team yekepekere ubvunze vamapfumo ndati mukabvunza vamapfumo kuti mubatsiri uyo hamuzamwe chete naye here vanokudza kuti naye kozi akapisiro kacho kakuza 2026 moto moto kuyakayaka chaiko inisi kufara kuti baba avo dai vakatongozi mhuri yese ngaipere kusara kwaamai vasina mhosi musadarozve madzimai tenge tisina mhosi varume anozita nyaya dzavo vega idzi saka ina hangu tiri kungoti pedu vemuroi ngasi musadaroka aiwa chokwadi kana kudai manga muri miri maini chichanda neugedha hwenyu mongonzwa kuti madzidzi maini kendisanda unonzwa sei murimi zvinorwadza mainosati hatifaniri kusvira kavamwe rufuzvi aiwa tinoshuvira varoi hanzi regera kuti muroi wako ararame muroi ngaape kuti atikwadi pamberi pamwari bye aiwa musandibhabhaisa nenge dangoda chokwadi chiri pamwoyo pangu zangu ndozoda kutenda kune zvese kuti vari kubatsirikawo mwari ngaavakomborere ndozototsauna kuti rwadza vedu vanhu kambai muche pamugwagwa kani zvakaoma ndarwadziwa nevhidhiyo raisona vabaisa dhora asi atongoti zvinoitika vakuwarawo mwari avaporese nekukasika aiwa basa ramukubata rakakura varume isu tisinozviziva zvato vanhu amaititi kuti muri kubasa basa ende matosvika pakuiswa mubhaibhiri kamuchatopiwa zvigaro mubhaibhiri ko tinopinda mungwambiti yedenga kudziva remukakaka ndaveda nondivandibvunzireiwo kababaisa bhe kuti pavakasvika mugodhi vaakupinda ipi kuda kuuya kuchechi kwavo aiwa ndichirimo mumugodhi handisati ndabuda aiwa mati ndaimbopinda mugodhi kuratidza kuti zvakachinja maakupinda ipi tavai chokwadi kurasisa vavengi ka ndandichirasisa vavengi nhaye mainosa munhu angade kurasisa vavengi panyaya dzokunamata kabuda pachena ingotaura chete ndopinda mugodhi tese touya handi kunamata tinodiwa kurumbidza mwari matovanzwa vavengi vacho vatobuda kare kana vakahedhuka ava aiwa muitiro zvakanaka vedu enda apana kuti mati baba vaye vakabatwa ka vekurepa mwana no nyaya yekeso kumapurisa vasati vabatwa but amai vemwana ndo vakashevedzwa ikoko ko baba vasati vabatwa aiwa hatisati tapiwa shoko racho aiwa tsagai nyaya yepasenziji tida kuti vanhu vapinde mukati muna ngaagare kunokodzerana naye vakafa vogarawo kune vakafa vanouraya voendawo kune vanouraya zvichingodaro baba emainosa abai mukomborerwe vedu vemuone china chakanaka tobatana mangwana mumorese vanhu vese vakateerera kusanganisira vabatirai vanonzi Jose Chibade mukondichedzerawo Jeniford Chari kana hanzi katatu madzibaba Jeniford Chari Jeniford Chari katatu madzibaba Jeniford Chari madzibaba Jeniford Chari madzibaba Jeniford Chari rikiti bo totarisa kamwe mitambo yakatambwa kane zuro chikwata cheCaps United chiri kuMalawi uko vari kuita mitambo yeushamwari vachigadzira kakutanga kweligi yedu yemuno munyika yeZimbabwe so nezuro vakaita kamutambo weushamwari Caps United yakatamba kane chikwata cheSilver Strikers vakahwina 3-0 nezuro musi weSunday vanga vahwina ka1-0 ndozakuti amake nosa kwaDankwesi vari kufara 18 minutes to 10 nongokupai motivational quote of the day mafarayira vhideo rachikungu kuchokera kuna Atwell Mapedze ari kubhikita kwamashoko ari kuti kuzonda kunichoka pakubwebwedeka bvakuipa padzuruka pamuntu kana kuti wantu waunikara nawo pabodzi kana amwewo ari pafupi naiwe kuzonda kunichoka pakubwebwedeka bvakuipa padzuruka pamuntu kana kuti wantu waunikara nawo pabodzi kana amwewo ari pafupi kana naiwe enmity begins upon talking ill of whom you stay with or upon whom you stay close to enmity begins upon talking ill of whom you stay with or upon whom you stay close to ruvengo kana kuti kuva muvengi kunotangira kapa kunyepa pamusoro pevanhu vaunogara navo kana kuti vanhu vaunogarisana navo ruvengo kana kuti muvengi kunotangira kapa kunyepa pamusoro pevanhu vaunogara navo kana kuti vanhu vaunogarisana navo ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna Atwell Mapedze ari kubhikita kwamashoko kuri seiko nhasi kumasvingo province tinotenda Zimbabwe maita basa kavese madzisawirai edu vatikotsvera kamuchirongwa bhoshongora segment vauya kavachitengesa kuitira kuti tikwanise kubhadhara marenzi kusanganisira nemi vacho muri kutengeserwa vateereri vechibuti aiwa kandiwo kamabhozida aiwa mabhozida azungu watu mapatrao varungu watu 27 minutes past 12 lekezani kati pupurise kachirongwa chatu chantsiku yarere uno ndiri kuona katondera Isamanyanga the captain ndiye anenge achibwera baba Isabel
vachadaka kukubatai kuti vasvitse nyaya pachimuti uye pane avo vanga vachitsvaga kanhamba dzemubatsiri wamataura wokunyama ndlovu munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzinotizo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 ndapota musabhipa sa Kingi Mambuzi po rikiti vo kanyemba bhonzo na boshongora tigumaneka mangwana hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki kanyemba yes Tonde wait munze kuti sekuru ari kuone chikubvunza kuti sekuru mukuone sekuru bvunza kule sekuru mukuone kule ndikuona Tonde ndikuona Tonde akamutani baba Isabel papa and chinonzi chiya chinoroveswa munhu kuitira kuti aite hana yakadzika tsitswa adzana inofanira kutsitswa but muzukuru wenyoka uyu anozotsitsa sei mimi sekuru musina uhana ndizvo maita basa Zimbabwe tosakana mune zvimwe zvirongo arekezane kati kusiyani naTonderai Samanyaka the captain ndiye anenge achicheza naye mwe